DJ Spark Zimbabwe vaita interview pa podcast yavo vakawinza musikana anonzi Queen Mother anobva kuBulawayo uyo ataura kuti anotengesa vasikana kumbinga dzemuHarare. Guys, nyaya yacho yakaoma. Iye anobva wanawo kati panyaya yacho uye atotanga ringi yekutengesa nyama. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So DJ Spark vari kunzi koma zviitireiko kudana musikana uyu uye anobva ataura achiadvertisa nyaya yake kuma 2K. Vana ava vanopedzisira vapinda munyaya dzekurarwa idzi vachibhadharwa tumari tushoma. Queen Mother ndo vari kutoti vanoita $1,500 pamwedzi. Ivowo navo vanotengesa nekusaidhi asi business ravo rakanyanyisa nderekusanganisa mbinga nevasikana. Guys, DJ Sparks vaudzwa kuti de varega kuair that show kunyanya ya Queen Mother iyi nekuti vana vanobva vafunga kuti aiwa isusu regai nesuwo tigone kuzvitengesa nekuti zviri kuratidza kuti dzinenge dzichingoriwo fast bucks. Vasikana ava vari kutotengeswa and hapana chakanyanyisa kuwanda chavari kuzowana kunze kwekungopuwa tumari tushoma. Ari kutodya mari yakawanda ndiye uyu nyakutengesa. Guys, musikana uyu ari kuti iye atori nemhuri kumba kwake, kune mwana wake anogara namai vake nebrother yake, then kuHarare ari kuchiroja kwaanogara nevamwe vasikana 20 vaanopota achibuda navo achienda navo kumapati kwavanondobatiwa nembinga hombe. So maparents arwadziwa zvikuru kuti ko zvinosvika pakudai seiko. Mai vacho vemusikana vari kunzi havanawo basa nazvo uye hama musikana ati haana kana basa navo, chero vakafunga zvavafunga ndezvavo. Manetizens ari kuti uyu podcast yake wikawe haina chiripo zvachose. Unodzidzeiko uye unodzidzisei nekutora mabhishu kwaimbodedzawo vamwe vanhu vakabudirira muupenyu pane kungofokasa kuvanhu vari kuita zvechipfambi. Hapana zvazvinoratidza. In fact, imi vana Sparks mune podcast asi muri kushambadza zvisina basa. Ndimi munofanira kutomboonekwa nemutemo. Naive Sparks boy here, she's incriminating herself kuti ari kutengesa vasikana achivaitira zvebonde and she's bragging about it. Mapurisa anenge ari busy kumhanyisa makombi vachiurayisa vanhu in the process. I am a criminals achita roam free like this. Mese muri vairi, you need to be locked up. The lady ari kutotsvaka market yevanhu through podcast iyi, newewo uri kutsvaka content. Vamwe ndo vari kuti hazvisungise kupa mabhishu echinherera mbinga kana kusanganisa vanhu vari over 18. Level rechibhishu iri rare pamusoro. Hapana human trafficking iri kumbotaurwa iyi. So pane maloya akasiyana siyana auya achiedza kutaura kuti aiwa hazvina basa zvaari kuita izvi. Vamwe vakawinzawo madefinition human trafficking. Human trafficking iri kuti iyo kutengesa vanhu zvechisimba, kubata munhu asingadi wobva wamufosa kuti aite something uchiita wekutengesera umwe munhu. Then imwewo definition iri kuti kutengesa vanhu yes vane consent asi vachinoita zvinhu zvisiririzvo zvisiri pamutemo. Vasikana vava vari kutoendeswa asi havasi kutoziva kuti vari kuendeswa kupi. Initially kana vazosvika vabatanidzwa nembinga zvobva zvaita kunge vawirirana. Mari inozongovanakidza vasikana nekuti vanenge vari unemployed. So musikana uyu ari kutoita take advantage of vana vazhinji vari disadvantaged. Kuri kunzi mbinga dzacho dzakawandira kuHarare nekuti vakomana vari kuMashonaland uko aiwa zviro vanenge vanozvidawo naika. So guys, ndo nyaya yatiinayo iyi kuti Sparks anofanira kubvisa podcast yake. According to manetizens vari kuti hatina chakanaka chatinodzidza panyaya iyi. Mai ava vari kuti chero zvikadii havasi kuzorega kutengesa vasikana kumbinga. Vangarega havo ivo kuita chibhishu nekuti havadi kuti mwana wavo azotevera mumatsimba avo, asi ivo kutengesa vanasikana aiwa havasi kuzorega. Vari kutozvitaurira kutengesa vanasikana zvakaoma kana. About those kind of things, you know, like usually I always tell them, you know what, girls, you have to be wise, especially with this money that you get every day, because there will be a time
whereby you wouldn't be looking good anymore. No guy wants you anymore. You know, you are now a celeb in Zimbabwe when it comes to that. You know, so I mean, you have to do it for a certain time and stop. But you have to be investing in something. You know, open a business or something. You understand? Or even if you don't open a business, make sure that you bank that money. And then when you stop and then you go home and like, now I want to have a shop or I want to buy a car. Vanoshanda navo ovanomshandira kuti tiri maruva tinogona kungopera anytime asi tinoita kuinvesta mari dzedu. So ari kutaura zvakawanda around nyaya iyi. Vanogona kunozvionera kuna DJ Sparks munogona kudaro, but nyaya yatiri nayo pano ndeyekuti is it appropriate zvaari kuita izvi uye zvingapinda under section chii kuti amisiwe, nekuti zvaari kuita izvi ari kudana vana vedu kuti vapinde mubusiness iri rechibhishu. Ari kuti iyo hamusati mamboona fast cash yakadaro muupenyu hwenyu. In and out, watopedza basa mari yatopinda muhomwe, iye achipoketa yake mwanawo achipiwa yake change. Zvinhu zvacho zvakaoma.